Munozvibvuma here kuti the original test yebonde kana kuti yesex iri kuita ichirasika? That original test is getting lost. Munhu ari kuroora vasikana vegeneration yema 2K yemazuva ano iyi anogona kusatomboziva kana kuti kusatombofa akaziya kuti bonde chairo chairo rinonaka kusvika papi, zvichikonzerwa nekuti vari kuroora vasikana vane miviri yakafuruka kana kuti kwatinoti kufuwa. Zvaizvo zvinoita mbambaira kana chibage chikaramba chichingovhurwa chisati chaibva. Muenzaniso wekutanga uri patemperature, vapfani vemazuva ano anogona kusazvibvuma kuti kudzasi kwenhengo yemukadzi uku kunogona kupisa zvokuita kunge anga akamanika marasha kana muviri wemunhu iyeye wakakura usingatambiswi. Asi nemhaka yekuti ari kutora munhu aingovhurwa pese pese, vasikana vemazuva ano vakawanda vacho body temperature yavo yadonha. Original kudziya chaiko chaiko kwemukadzi havambofa vakakuziva. Vajaira kusangana kana kuti kuroora miviri yakapindwa nemhepo yaingopfeka tumajistring ichingorohwa pese pese. Chechi 2, vanhu vari kuroora vasikana ve-this generation haafi akaziya kunaka kwenhengo yemukadzi ine grip rinoenderana nesaizi yenhengo yako, nenhau yekuti nhengo yako ndo inonga ichitanga kupinda ipapo, saka grip rinonga richienderana nesaizi yenhengo yako. Zvinhu izvi havafi vakazvinzwisisa nenhau yekuti paari kuzoroora achipinda panonga pakapinda saizi dzenhengo dzakasiyana siyana, dzakastrecha chinhu ichocho kuenda kumasaizi mamweni akatokura kudarika nhengo yako iwewe. Saka wakupinda panhu pakadhamba, chinonga chichizongokunakira ibrain dzako iwewe, asi original test yepanhu pane grip iri tight unogona kusafa wakaiziya upenyu hwako hwese. Unozviziva here kuti vapfana vakawanda vemazuva ano havazvizivi kuti mazamu emukadzi akakura asingatambiswi, akanyatsomachuwa zvakanaka, anomira kuti twi, oita chigodo chinonga chiri mukati chekuti ukamugumha musikana anorwadziwa zvisingaiti. Asi vemazuva ano vari kutanga kutambiswa vari vadiki, zvokuti vapfana vakawanda havazivi kuenjoya zamu remusikana rakanyatsomira. Zvatova nomaoko avari kungoona mazamu akangosvava akati gwapata, zvekuti vamwe vacho vakutofunga kuti mazamu emusikana anotongozvarwa achikura akasvava akaneta sezvakaita mazamu evasikana vazara munyika anoita zvekujegerwa nemabhra. Chimwe chinhu chavanogona kusafa vakachienjoya muupenyu hwavo, vachitora zvinhu zvayamwiwa nekusvetiwa nevamwe varume. Chimwe chinhu chavasikafi vakaenjoya kuita bonde nemunhu ane mafeelings akakwana. Ndiri kureva kuneta nekutota nekupera simba kunoita musikana achiri mhandara. Ukaroora munhu asina kumbobvira atambiswa, anonga aine mafeelings nemoto wakawandisa. Asi vapfana vemazuva ano vari kutora maretaining soldier asisina mafeelings, asingachanakirwi zvekumhanya. Havatombozvizivi kuti kune vasikana vanogona kupera simba makumbo nekungobatwa chete. Zvinhu zvacho zvakawandisa, zvimwe zvacho chipedzisai omega. Mungazonditi ndinotaurisa.